Tech production. Hey man, comrades in action, we want these things in a professional pattern. See me say, Big C, ATC, action time comrades. Yo Bucho, yo Webtech. Rashkere boca ready. Abu. So kokumbra kana kuzobeka ukuthi sendinesi. Alright. Tombo tamba na yabo kawan. Ndiwe yini mani. Rasa. Ndikuya. Kwaenda panze kuniti. Mupanze hameno network zvange ichitamba muno minombonetsa ka network saka ndabuda ndikanodairira panze. Alright. Bosi wangu wanga wachifona wanga wachibvunza hapana zvanga wachibvunza zvanga wasiri kuona laptop nasa usuka sika udzokera kumba. Ndiende. Unozoenda time shamwari ngatimbozorora weekend so ngatimbozorora shamwari. Aiwa nasitombozorora nasitombogara tombozorora ndisikuenda kumba kupi asi ndiri panapa. Nasi ndimombotibikiro here kana kuti zvokubika zvinoda ndiri mudhi yekubika zvokubika zvoda ndiri mudhi kwete zvokungori kana ndakutongomhanyisana nemapoto amaya zvinotoda taita zvokutaimira unoita zvokubira waiziva chokuzivaika munobika makafarisa watomirira musi wamuchazofarisa muzotibikira kai ndibike zvangu kandibikira unotorara kuno waiziva zvizoenda mangwana. Webtech production. hey man, comrades in action, we want these things in a professional pattern. Sweetheart. See me say, Ndingadenzi izvezvi. Kadensangu izvezvi. Bongabuda. Uya izvezvi anonotora matemita ndinokona utimiti. Alright. Dinopopota, hakuna kutamba kwakadaiso, hakuna ushamwari wakadaiso, ushamwari wainenge medinja ina bigimani vakatongevazviona. Ndangodza kuti hanzi bonga raenda kapatera pakaipa nekuzombogeza ndazombogeza ndazogera kumhanya ndingodza kuti kunei wadi kuuya padheni kanendatomhanya kapatera ndotabuda mumba menyuko munotyisa Urikutowanza munyambo sha. Wakaipa. Uyabambedza kusha yogara. Azopapa azopinde. Bangoipa na. Kwa ndikakudedzisa zvakatosira kombowe. Unozibulela umana izvi. Aurikani. Noshisa wopatisa. Vakaipa mahwani. Kupapata, dinopopota.